asingandiperekedzi, anga asingandibatsiri. Ndakafamba kwese kwandainzwawo kwandaikwanisa kuona rubatsiro kune vanobatsira vanoshandira kuedza kuti dambudziko rimiremire. Pamwe pacho ndaiti ndikabatsirwa zvaimboti ganukei. Ndosvika panguva yekuti nhengo yangu yemukati ropa iro rinoramba rakabindirira zvekuti nyangwe pakugeza madzimai tinogeza tinoita sekuti tinoisa chigunu, ndikaisa chigunu chaipira chakati suru. Ndakazonyoramiswa nevabereki ndoko ndakazopora, asi manga mamuna November. Ndaenda kunorapiswa kune vabereki, murume wangu haana kunditeera. Ndakangorapiswa vanangotaura kuti ndakudzokera kumba kwangu. Ndadzoka kumba kwangu, ndakadzoka muna December. Ndipo ndakasvika ndichibata pamuviri pemwana wangu wechitatu musikana, iko zvina ane 7 months. Takakohwa fodya yedu ndobva tatengesa. Mumba manga mune 3,600 US ne200 US yandikanga ndapiwa nemurume wangu. Tataurirana kuti ndoda kutenga kitchen unit. Ndane vana vatatu asati atenga kitchen unit. Mwaka wakapfuura last year takanga tatenga mota, handina mari yandakawana. Saka mari yakanga iri mumba yangu yekitchen unit ndakanga ndinayo. Ndobva ndapiwa mari yekutenga preparation nemurume wangu 150 US. Saka takaenda tose kuHarare nemurume wangu. Ivo vaifambira zvemalicense, kushonera license. Ndakafonera munyin'ina wangu wenumber 3 womba medu. Ndikati munyin'ina waisangane kutaundi ndoda kutenga preparation ndibatsire kunonga. Saka vana vamai vangu vanogara kuHarare. Saka ndandisingakwanisi kuti ndisvike ikoko ndinovaona. Zvangu zvokuti ndingosvika mutaundi ndotenga preparation ndobva ndadzoka. Saka takaenda kuHarare ini nemurume wangu nevamwe vakajoina wangu vari mota imomo. Avo varume vangu vakaenda kumalicense, ini ndakasara nemunyin'ina wangu tichitenga preparation. Ndobva vadzoka, ini bva ndadzoka nemurume wangu, munyin'ina wangu ndobva adzoka kumba. Saka ndasvika kumba, ndakanobvunza munyin'ina wangu, ndakabata foni ndakufonera munyin'ina wangu kuti ndibvunze mwana kuti afamba zvakanaka here kwasvika kumba, network yainetsa. Ndobva ndaita kusenda message. Ndikati munyin'ina wafamba zvakanaka here, ndobva apindura zvikanzi ndafamba zvakanaka. Ndobva munyin'ina ati murumbwana anga achindibvunza kuti uri kuuya wega here kana kuti kuuya nasisi wako. Murumbwana wataitaura ndi baba wedu wakatibereka. Izita ratinongozivawo isu pachedu sevana kuti ndo ratinoshedza baba riri nickname. Saka munyin'ina wangu ndakabva ndamupindura ndikati handisi kukunda kuuya, ndichazoronga rwendo rwokuuya ikoko. Ndobva tarara, ndakamubvunza ari ma8 ndopa takasvika. Saka mangwana kuseni ndakangomuka nekubata mutsvaire wangu ndakuita basa rangu repamba. Murume wangu akabva atora foni yangu ndobva aenderera mberi nekupindura mamessages. Vachiita sokuti ivo ndo vari kunyora vachipindura munyin'ina wangu. Ndopa vakanyora message kuti vanga vachifunga kuti ndiri kuuya here. Munyin'ina wangu bati zvikanzi vaudze kuti ndichauya pachauya pachadzoka bangu kuno, chiregai kunyanya kutaurisa nekuti murume wangu akazonyumwa. Munyin'ina wangu ndobva angopindura paseka kuti kikiki. Ndakazoona murume wangu atumira mwana wangu wekutanga ane 8 years. Zvikanzi ndinoshedza mai vako. Ndobva ndapinda mumba. Pandikapinda mumba ndikatoona murume wangu akatochaja. Akatogumbuka zvikanzi ndakubatira mamessage. Zvikomba zvenyu zvekuHarare zvekukubvunzai. Ndakafonera munyin'ina wangu foni iri paloud. Ndichida kuti tienze kunzwisisana nemurume wangu kuti vanzwisise kuti ndiani wataitaura nezvake. Asi murume wangu akaramba akati iwewe nemunyin'ina wako mese muri mahuru. Saka zvadaro murume wangu akabva andidzinga pamba akati ibva pano nekuti ine handigare nehuri. Mari yandikanga ndinayo yanga irimo mumba 3,600 ne200 US yose akanditorera. Asi pakunditorera handina kuiburitsa, takatorwisana ndichirambira mari. Ini ndakazvitakura nenhumbu yangu yanga ine 6 months. Murume wangu akandirova akati nhumbu haisi yangu, uri uya ndigare newe pano. Mari yedu ndobva aitora ndobva vamutsa mota yavo ndobva vaenda kuForester B. kuForester B vagara vachikuenda nguva nenguva, kunyange pose pandairwara ndokwavanotandarira ndokwavanofarira kuForester B ikoko. Ndofunga ndakasara ndiripo pamba. Ndasara ndiripo pamba vakazodzoka mangwana makuseni. Ndobva vati uchiri kudai pano ndakudzika ibva pano. Vakabata makisi ndobva vandikandira mabhegi panze. Vandikandira mabhegi panze ndakanga ndisina kana mari yebhasi. Chero mari yangu chaiye mascrap yemanyowa handina kuipiwa. Ndakati chindipewo mari yangu ndiwane transport yekuenda sezvo mandidzinga. Zvikanzi kwete handigoni kukupai mari yenyu yemanyowa. Ndabata pamari yangu yepreparation yekuti nhumbu haisi yangu. Ndakasvika panokwirwa mota ndokufonera amai ndikati ndozviri kuno zvino handina mari yebhasi. Ndakabhadharwa pay forward naamai. Ndomasvikiro andakaisa kumba kwedu. Ndasvika kumba kwedu murume wangu akati uye musi wa27 July. Ndanga ndichiri ndakazvitakura nhumbu yanga ine 8 months. Vakasvika pamba panga pasina aripo kunze kuti isu vana tega tisina tiripo negogo vataigara navo vaitishengetawo sevana pamba. Vakasvika vakati madzimai nekuti ndauya isai mabhegi mumota tidzokere kumba. Vakauya vari vega. Ini ndakapindura ndikati baba wemwana ini hazvigoni kuti ndidzokere nekuti zvatakatadzirana kundidzinga kwamakaita hazvina kuenzaniswa uye handisi pasango ndiri pamba pevabereki, saka hazvigoni kuti ndingosimuka ivo vasipo.
saka mirirai vabereki vachange vauya. Saka ndakafonera vabereki kuti mukwasha wenyu ari pano, asi vabereki vasati vadzoka murume wangu akasimuka akabva achibva adzokera bvamutsa mota yake bva adzokera. Ndokubva vazouya zvakare ndasununguka mwana wangu musikana, ndakamusununguka musi wa 26 August, iwo akauya musi wa 31 August. Ndobva vasvika ndobva vapa mwana wavo zita mwana musikana zvikanzi anonzi Chloe. Baba achauya kuzotora mhuri yedu nemakorokoto. Baba havana kuramba nemhuri, vakati mukwasha chandandichikumbira ndechekuti mhuri yenyu yakauya yakazvitakura ine 6 months. Vaienda kusikero uye musi wakarwadziwa ndakavatakura ndikavaendesa vakanobatsirwa vakanosununguka kuchipatara. Saka ndakabhadhara mari yangu kune mari dziri kudiwa. Kana muchinge mandipawo mari yangu yechipatara iyoyo mutakura mhuri yenyu mudzokera nayo. Murume wangu akabva ataura kuna atezvera akati baba tindorei kumusana nekuti tauya tisina mari. Zvikanzi nababa endai munotsvaga shoma iyoyo yechipatara mudzoke mutore mhuri yenyu. Vakabva vaenda vadzokera vakasvika kumusha tanga tine mombe 4 dzanga dziri mudanga. Ndokubva vasvika ndobva vatora mombe 2 dzanga dziri mudanga ndobva vatengesa vakatotaura kuti ndatengesa mombe. Ini ndikatoti kutengesa kwavaita vakuya kuti vanopedzisa mungauwana baba ndiwane kudzokera kumba kwangu. Ndakaona munhu haana kuya vakabva vangonyarara vakadaro kusvika kunetsana kwese kwataiita uko vakanga vaine mudzimai wavakanga vainaye. Mudzimai uyu ndo wavaienda kuforesta B. Akanga asingori mudzimai chete asi mudzimai akanga akatozvitakura aine pamuviri pake. Saka pavakadzokera ndipo vakatengesa mombe idzodzo ndobva mari iyoyo ndokwa yakaendeswa ikoko. Kusvika mudzimai uyu aitouya pamba pangu achiita zvaanoda. Saka inini kuti nhau iyi ndizoiziva murume wangu akanga aine mumwe mudzimai imwe kombo inonzi Pahau. Vakasangana pamba ndobva varovana ndobva vaita noise pamba pangu. Saka pakaitwa noise vanhu vakasvika pamba ndobva vauya kunobata noise iyoyo ndopandakafonerwa ndichiudzwa kuti ndozviri kuno. Ndafonerwa kudaro ndakafona kuna bamunini munin'ina womurume wangu ndikati ko bamunini zviri kufamba sei. Ini ndakamirira kuti muuye kuzonditora kuti ndidzoke kumba. Bamunini ndopa vakati inini hapana zvandanga ndichiziva maiguru, vanhu avashuwa ndavaona vanga varipo asi handina kuziva kuti mukoma ndozvavari kuita. Ndichenesewo maiguru ini handirimo munyaya dzamukoma. Kubva ipapo hatina kuzombobvira tataura nemurume wangu. Ndoona yangu yandina baboi saka kutaura kuti kupedzera kutaura kwamukutaura kuti hatinobvira tazoti igore rakapera. Igore rakapera muna October. Muna October. Baba boy pano here chamuri kupikisa kutaura nemadzimai enyu nhasi zvavataura panyaya yokuti handina kumurambisa nyama dzangu nokuti inini mai vanova musara pavanhu vakandifonera vakati mukwasha ndikumbirochi because mamboedza kurambisa mwana uyu saka zvaramba asi ndokumbirochi mwana ambouya kuno. Ndopa wakaenda maifamba here namai vaimusara pano aifonera kuti vazive kuti maiedza kurambisa because aifamba achirapiswa ndikuuzvo avo vanga vari kumba kwavo. Imi maifamba navo amai vai here kuti vazive kuti inini maimurapiswa. Handiti mati amai amusara pavana ndovakandikuonera kuti mukuwacha ndamaedza nepamunogona chindipai mwana wenyu mbotrial. Ndopandikuti inini amai vache vavo vari kutaura zvokuti maedza imi maitrial vanga vari emi here pamaifamba nouyu. Saka imimi uyu ari kutaura kuti imi mamai murambisa asi amai ndo vamurora kuisa apa kuti vanoziva kuti ndaifamba neuyu. Why? Ndareva kuti vakandifonera vachiti vakandifonera mai handiti vachiti urwere hwaramba uchienderera mberi saka tokumbirawo mwana ambouya kuno timboona kuti tingaite sei. Ndizvozvo. ndanza kunzi mukadzi akamira kuti ushanda kumutora kuti wakangotana atezvara handitika iwe ichokwadi chekuti iwe asara kutengesa mombe uchitengesera mumwe mukadzi wako kwazenga aita botsomba ipa kuchangamiri handina mumwe mukadzi ari kurehwa nezvaio mai ava vakambouya kumba. Ndiri kubvunza kuti iwe ichokwadi chekuti iwe asatengesa mombe mbiri mukadzi kwaasipo mudanga mune mombe ndakatengesa mombe ndichitenga mainbudzi ekupinda mumunda. Tidai so baba toda ngoti tione tiende toda kuti sisikuona ndiri imimi madzimai enyaya kuti vazopedzisira kuenda kumba uko ndizvo makanga manetsana ndizvo makavati mimi endai kumusha because kana wagumbuka unongotaura ka iwe bva pano enda kumba kwenyu handi ndizvo
magumbezi mambasha makamurasira panzi akabva aenda. Ayo ipapo andina kumurasira mabhegi. Alright, asi kuti mimi enda kumba makatawa makadaro. Takatoyananiswa namasunga ndakatobata huku yetendurasi. Kumusha kuprazi. Kuprazi tiri pakauya muzukuru akatitonga. Anova ari munhu anonzi masunga. Ndakabudisa tendurasi akati aso sekuru matadzi. Chida ese chibvisai mari batirai huku mukadzi. Ndakabata huku yetendurasi. Ndaperekedza muzukuru. Ndakazoona mumangu wangu ndikandira mari zvanzika mari kakwa. Alright. Saka pari zvinezvi tikutaura zvokuti mwedzi uno ndiMachi. Ndizvo. Imi makapedzera kuwanika kana kuoneka nenyaya yemudzimai muna October. August. Nditi pamukapedzera kuona. So kureva kuti apa padai tiri isisu kana kudai murimiwo muchiona kuti mwana wenyu auya pamba kubva muna August. Amboenda matera adzoka. Maenda futi mamutora adzoka. Ndobva aenda mukuwasha kubva arega kuzouya zvachose kana kuzoterawo asi apesa apa mangapimbonza aiwa endai zvenyu munoona kunge mukuwasha wewe ari kuda mukadzi ini ndakatera makanotora kamukadzi akauya kauka hakuna mukadzi aiwa ava maitanzwa shoko rokuti makambonetsana vakaenda kumba kwako mimi makazotera makadzoka kumba ava vakatoti kuna abereki wavo ndoda kuenda kumba kwangu kwete kuti iwo murume watera inini ndipendo ada kuenda kumba kwangu andizvo vakauya makataura namutu akauya kuti ndakuenda kumba kwangu so kuroti auya nhasi unoyi futi manetsana kechipiri aenda aona kuti paipa ndamboita manyimwe ekuti ndakuenda ndege risina kutera nhasi unoyi kuti ndipaende futi duku ndononobatwa tingolingo saka kureva kuti it's wise kuti murume atere kubva August kusvika pade zvino munoti mukadzi murume anoda mukadzi wake here zvakaitika ndezvekuti inini pandikatera mukadzi okutanga because ndikatanga kubata huku achiripo mira unzwe murume zvatoda kuedza kutaura iwe ungapikisane nesu isusu hatisirisu tichadzokera kumba kwako ari kudzokera kumba kwako ndouri toda kuti iwe ukurumidze kuona kuti pakagoneka here pakatadzika bhozi wataura kuti inini mukadzi wangu ndikumuda isusu votese taakutorwa kuti mukadzi aite sei adzoke ende chatiri kutsvaga ndechekuti iwe kuoneke kuti mukadzi wangu ndakamutadzira pamberi pamambo wotaura mambo ndakaregere ndakatadza mukadzi wangu ndomuda zvooneka papi nokuti uyo ari kutoti haachakuda asi taakuda kutodzora shoko rokuti haachakuda zvino wakapikisana nesu kuti aiwa zvese zviri right zvawaitaita zvese zviri right hausi kurwa nesu utorwa neuyu iye wacho uri kuda kuti unoragara naye imambuya munokuti kundima musoro murume wenyu nhasi pamusoro nedare inini murume handichada nechikonzero chekuti murume ndiye akatanga kundiramba ngavasahwande nechigunwe babavo vachiti vari kuda mhuri yangu chinotiratidza kuti muchada murume chii pamusoro nedare zvandakaitirwa nemurume ndati chinotiratidza kuti nhasi hamuchada murume chii uita process naye mari yacho mari kupoto mari $50 right vabereki vana varipo here muripo iye vabereki vako varipo vabereki vako varipo vabereki vana vari papi tikuda kuti tikurukure kuda hwani mukadzi hwani murume vakamirira mhuri dzacho amwana vaise pafront imimi mbodzoka yapa vari pafront totogumana navo kumushando mondo rendo kuno ndepapi pakaranda papi pachironga pana zvomarima kumawanzidavini kwamahuku pamukotosi mahuku acha ndiye vabereki vemurume varipo varipo varipika toda kuti chiri muone zviitika bhuzi murume yakuramba mwana wenyu anditika ivabereki vomukadzi varipo anditika right itai process takamira pamusoro takanga munhu wapfungwa dzavabereki kuti vabereki kupaka wadaita mushaka
Azi vabereki vemukazi muri kutokudini kuti munachada murume munoone shoko dzakati kuti kutaura pamusoro pazvo pamusoro inanga masuka akawanda ekutaura zvataura mwana ndinotedzera koi vabereki vomurume muri kutokudini kuti mwana wenyu zvakakurambawo munoedzera rimwe shoko rakuda kuti kutaura pamusoro pazvo taurisai mutemo wachikwanisa kudzoreredza kuti ukama wandinaona namahoko avo zvinonyadzisa kuti vanoita chingashiramba asiwe mahoo ekupinda kupita mwana wenyu zvinoratidza here kuti ari kutyoka saka raiti isusu tingagone kunyengetedza mwana wovaridzi kuti aende muchoto nekuti iwewo unenge usipo pavanenge vavaviri pamusoro itemo iwe mukadzi wokumudai ukapedzisira kuenda ukamusiya nenguva yakapera kumusha kwako september kusvika izvi ukugara naye zvoratidza kuti kumudai chakaita kuti aiwa ndati zvoratidza kuti kumudai shamari foni haisirero pakachira mukadzi ndati iwe izvozvo zvega zvinoratidza kuti kumuda here period yaurikutaura kusvika nhasi foni yakabloka yese foni ndeikaroora mukadzi ndati zvoratidza kuti unomuda here iweyo tomboti ndiye akaenda okusiya period yaurikutaura iyoyo iwe ugara wega unoti achirikuda here mukadzi iwe futi pindura izvozvo zvoratidza kuti uchiri kumuda here kana ukamusiya period iyoyo ipapo ndopauri kugejwa kana uchizonyengerera handiti unobvira ipapo ndati zvoratidza kuti kumuda here hazviratidzi kuti kumuda saka uda kutotanga kumupfimba panyuwani manje bhozi ndo kutanga wakakukanganisa handitowanzomataurira tangokuwa kuti zvinonyadzisa kuti paukama indikachitarisira kuti atezvara kutaura kwavo kwakaita izvo zvinasi muno mukati meneimba tanditarisira kuti atezvara chatoti nyaya iyi sokunzo kwakamboitawo kumashure vakamboitambirawo sei kusvika izosvika nhasi ibve kusvika nhasi yamuno kudare munomo regai tipe mukana mambo vataure iwe murume unomboziva here kuti munhu kana achibva kumusha kwake ari mudzimai haaendere sadza anoda iwe unozviziva here izvo saka iweyo tomboti saizvozvizvi nhasi ukurambiwa muno kuti anoda iwe vanditi ivaona kuenda kunyengetedza kana kuzodzokera kumusha kuye kwaanga aenda kuti otopfimba futi kana manetsana muri kunzovana baba kana manetsana munhu hatidi akuenda kumusha kwangu handitika iwewo chimuda utonozopfimba futi zvawakamboita zviye kuti utore mudzimai iwe nevauna kuita saka iwe mukadzi hakusimuda apa utomuda kubhuraiba isusu kuti uratidze kuti uri kumuda nekuti waifana kumudzokera nokuti ndiwokamuda saka hausi kumuda nokuti taifana kutonzo kuti wakamboenda here achikudzingidza abereki achibvona kuti adzingidza saka hapana saka regai titi pasati paisa process chiripo ndechokuti ndiani Carlton dambudziko riripo pane zvinhu zvitaura nachangamiri pauri iwewe uri kufunga kuti wakati mukadzi ndiri kumuda kana kuti mukadzi handichada especially pakuti mukadzi handichada pane chinokurerukira hapana chinokurerukira urambe mukadzi pfuma yavo atezvara vanoita sei vanoida chete ugare naye uri mujeri usingamude atezvara vanongoida chete tanzwanaka saka rega vaite process kana dare richinge richiendera mberi vaite process yokuti azvinachangamire mukadzi haaendere sadza kugumi anoendera ivo murume wacho handitika saka regai tizwe kuti uyu mukadzi uyu ari kuita sei zvinotaridza kuti achada iwe nditse madam
ndinomunotaura because chakanda kuti ndisadzokere pandikasvika baba wakandititsvakatopiwa mukana womukana daukatokutoenda kana baba Pauton, zvaunazvo tichazozvitaura kana wesekta raakunyora nditi saka pari zvino nzvimbo iregara mambo vaite process yavo then kana vapedza kuita process yavo patinenge taakuti sekta rachinyora patsamba yake apo kuti azokuverengerai tinozokurukura izvozvo handiti tozokudza kuti zvinodei daitisai right unonzi ani zita Benedicta tafadzwa maoko right tafadzwa ndizvi unoenda pana baba wakapo pana baba wako wadzati baba inini nozvomurume nhasi zvaperera pano ina ndichada murume wodza baba wako wodzoka wouya tozokudza zvimwe zvokiri baba inini kwasha wengi handishaya garai papa hai makaibata mari vandi muchiva Crichton inini zvako handichada muchato wedu waguka pano takaroorana pachivanhu tarambana nhasi muzuva tarambana nhasi muno mudare dare rachifika ndera tichasangana parudo rwevana ndikuva tichange tichisangana ipapo iwo pandoona ndino chikombo changu murodi handisisina usandibvunzi indikakonawo mukadzi waunodawo roora zvako wasununguka inini ndasunungukawo uchimuna pamariwo pamusoro tikautonichitunga mushato wedu wakaenda pano ngazvisarire zvevana ndozvatichataurira muchengeta vanhu imimi tikakuona iwe muchigara nemudzimai wewe wamakatonomugaisa mudzimba dzavo aiwa garai zve handina dambudziko nazvo inimi mukazongooti ndawana anondida musaitora right Crichton osungana mari iyoyo wendana kuna baba wako uchikoti baba inini muroora wenyu nhasi andiramba pazuva ranhasi mudare muno machifika ndere vanhu vari pamberi penyu ava vagara vanetsana muupenyu vabereka vese asi mambo vati mambo nditakanurei ndikwanise kuraramawo nguva ikipo tichirera vana tosangana pavana saka mambo tipatsanurei kuti tizochengeta vana vedu pasina dambudziko rorufu mukati mokurarama right Welcome. Topindwa kana yanurorewa asi pfuma yatezvaravo vanoita vanotopire machete Shangambere vanodzikisa mutombo Crichton warambwa nomukadzi zuva ranhasi zvichireva izvo kuti mukadzi asunungurwa nomurayiro zvireva zvokuti kubva nhasi achisunga kubva paari ipapa achibuda padhoo apo vanomuda vaakutorawo mafoni kuti vachimufonerawo vanenge vachimuda nezvo Crichton iwe wasunungurwa nomurayiro kuti paunobuda ipapa kana muri vamwe varambwawo vari kudawo zvako mapo pana mafoni nokuti hakuna achakurambidzai